Chokwadi muri Zimbabwe. Kungopfunzira vozvangu chirango. Asi chokwadi chiripo muri Zimbabwe ndechekuti ndiri kutozvifambira vozvangu ndiri pasi pamvuri wamuzukuru wasekuru. Mwana ndiwe kubereka, Edwin ndiwe kudimba, Tapota ndiwe kugowa. Zimbabwe zvandiri kuona pano, ndiri kuona murume akasimba. Kana ndichita akasimba, ndinoreva kuti akasimba, chikonzero akasimba. Saka zvakasimba ndinoti wakasimba ane dumbu. Maswengerera Papika muzukuru wasekuru, matenderera mwana wekubereka, amai wekudimba. ndakuzani kana muchigogomezana byangu Ndite sei murani pansoma roye panongo vaudze kuti muri kuona Monya repa kanyemba pota posi alongside Monya repa gokwe keda munhu akatsuka kotesi rikiti vu ayaya hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua, hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua, hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Rikiti vu chipinga chodhadhama nthawe ziri kudiyana 9:45 baba Isabel hatina nguva nhasi tine maOB tiri kuenda kuchipinge kune World Radio Day tsopano pamanje so nyudza igeto ndiri kuona mai we yave nyama yekugocha Zimbabwe vari kurova marikiti vu 2944 apo Australia iri kutageta 170 pakaipa dai vangogara vamira so yangobuda ground. sozere baba Isabel Ichokwadi muri Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsodzura tiri kuti kamatima nawose enyika ino paka Harare Glenview 7 chiri kuti tani kunonzi kutanaka muri yeZimbabwe kutaura kuno kwati kuti unyoro huno izvezvi marevero andiri kuita izvezvi. Kune mwanasikana ngachienda kuchikoro, mwana uyu achigara pamba pana amai nababa vake iye achienda kuchikoro. Handina kuzotora rugwaro rwanga achienda muri yeZimbabwe sori nekukanganisa kutora ipapo. Asi zvadaro muri yeZimbabwe amai vake vane hama yavo inogara padhuze kureva kuti vana amai venyaya ndida kutaura panapa mwanasikana uyu ana sisi amai vake kana kuti munin'ina wamai vake vane mwana wavari ikoko anouye mwana mukomana kureva kuti iye mwanasikana achienda kuchikoro nguva dzese anga akatakura pamuviri. akura sei mwana ikarisika kanganisi kunozvi form 3 form 4 form 3 form 4 yes tiri kutaura kazvimazera api abvanza ane 17 years dzekuberekwa, ane 17 years dzekuberekwa, right. Aine 17 years dzekuberekwa kudaro akabva aita pamuviri nguva yese iyi vabereka hapana akaziva kuti mwana akazvitakura mwana ane pamuviri. Nezuro usiku ndokutaka kurwara mama mudumbu yowe akashirikinya akaita sei akagaragara 2 minutes kuchimbuzi kusvikira amai vati kuna baba baba dai mabuda muno ndirari nemwana inini kuitira kuti paari kungobuda kudai so mwana ati kurewe zvinonetsa. Baba achibva mabuda mumba vachibva sara iwo amai nemwana uyu mwana ikwa kusera kuchipona mwana apona mwana ndokuti kuenda kuseri kwemba kamwana kachibva kafa. Kutaura kuno muri yeZimbabwe lichitosvika panapa izvezvi ndatosiya izvezvi mapurisa ganoona polisi vachitoripo ipapo vakachengetedza mwana aya mutumbi wemwana uyu. Iye mwana ndo pakuzobvunziwa ndiudze kuti wakaita mimba rini, wakaita mimba nguwai. Ndazama kutaura kunyangwe nevanhu vamaarea padhuzeka munogona kusaona maika but vamwana vachitaura kuti mwana hapana angane fungidziro kana kuona kuti mungati mwana anenge ari pamuviri papasingatoonekwi. Saka izvezvi tasiya mapurisa atosvika vakuita basa ravo, asi mwana uyu azotaura kuti ndakamitiswa nanhengi wataura mwana wasisi wamai vake mukomana ane 18 years akamitiswa nanhingi ari kutaurwa mwana wemusisi wamai vake kureva kuti ndiye nzvadzi yake. mwana komana uyu ari kutaurwa uyu ane 18 years ari kupi? Aiwa ipapo hana kuonekwa aripo but ikoko kutanaka ikoko ariko but izvezvi adisappear angasati asvika panzvimbo tisingazoti pachaudzwa kuti nyaya yabuda pachena anouya here kana kuti kusheka kwaatoita izvezvi atorwa pasi.
0713-938-538, 0713-938-538, kana 0789-600-748, 0789-600-748. Aunza nyaya kuti muti ndiani. Ndasvika panzvimbo mushure mekuti nharaunda yataura ndobva ndasvikawo panzvimbo ipapo chida kutaura namai vavati handisi kukwanisa kutaura mwanangu ndakaneta ani kuti zviri kuitika panapa. Then vavakidzana nevamwe vachibva tanga kutaura kuti mai tanga tichitaura nawo but zvavatisvitsawo vachakwanisi kutaura nokuti vakasungikana but zvavatisvitsawo takuwabvunza vati zvakati nezvakati ndichibva ndabuda ipapo. Right, asi vavakidzani vagari vemunharaunda vari kuti kudii nenyaya iyi? Vari kuti kana kuri kuti mwana uyu aisunga zvakaoma nekuti nesiwo hapana angachimboita fungidzire kuti tingati mwana uyu akazvitakura. Hapana angachimboziva kana. Akatobetserwa zvakanaka mwana ari mupenyu achibva nomurasa. Angari mwanai? Mwanasikana. Ya zvakaoma chokwadi. 11 minutes to 10 ndo pafika nthawe pari manje. Zimbabwe titendereka timbopinda muchitoro timbonzwa kamashoko kubva kuSell One Electronics. Pure quality, no deception. Mustudio tatsikwa na Sister Ruru pamwe chete kana mukoma taumisa komisa Papa Isabel varimo fafaidze baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba dziri kuitika matima na bose nyika ino. Ndinotsva chimutima ningi bakachibata muri yeZimbabwe muri mukati mekufamba nekuenda nacho. Uya ino muchiwise muri yeZimbabwe ngati batane tiri mukati mekufamba tichipemberera zuva radhasi. Aiwa muri yeZimbabwe rikanikwa kuti paka muri yeZimbabwe ndapindira kunodzi kumasvingo. Masvingo Bhekita Mineral. Yes. Mukoma KB kune nyaya yakaitika yemurume akafa mukati menzvimbo iyi. But mafiro akaita murume uyu ndiye kuti iwo veukama pane kupushana kwakaitika kwokuti kune mumwe munhu akapushwa achibva pane mamwe masteps achidonha pane imwe nzvimbo mari pamba. Adonha kudaro vanhu vakazozviona kuti no munhu adonha uyu ndokuzama kuda kuita zvavo zvekuda kubatsira mafirst aid achibatsira munhu kusvikira munhu atofa. Vakapushana papi chii chakaitika? Chinhu chakaitika chekuti vanhu vanga vakamira sekuti pane masteps pamba. Murume akapushwa ndiani pamba? Vane ukama sekuti mukoma nemuneng'ena. Okay, vanogara vese pamba ipapo. Vasigara vese handiti kama. Okay. Ndobva apusha mumwe achibva adonha kudaro. Nyaya iyi yakamboita sekunonzi uyu akabva amboudza vamwe kuti guys ndapusha mukoma but mapushira anoita mukoma madonhero aita anhu amanzwisisa. Vanhu vachimbovamboigino kuti mafirst aid achibva munhu chichibota kuti kunodai semunhu achitakura nemunhu uchipatara achinosvika kuchipatara unzi no munhu aita sei munhu afa. Right, veukama nevamwe vanhu munzvimbo vakaziva zvinhu zvaitika izvi. Vanhu vachibvanza nezvepostmortem hatisi kuda ngatitakure munhu handei tipedza nguva mwe ndokumabasa plus maproblem akawandisa chii tinoviga munhu achibva takurwa munhu achibva tovigwa nguva iyo achibva tovigwa. Avigwa vanhu vari parufu. Pane anonzi madzisahwira vazukuru nedzimwe hama dzekuti kana dziri parufu vanenge vachipembera nekuzama kunyengetedza vanhu kunyaradza vanhu nokutaura vachiekta zvakaitika pamuvi kandi zvaita muvi zvazvi. Zimbabwe vachibva tanga kuekta vanhu so vanhu vakanga varipo veekta vachipushana zvakaita munhu uyoyu kusvika adonha vachipushidzirana. So pakabva mapurisa ekwamambo aripo, mapurisa emunharaunda arimo vachiona zvinhu vachipushana kudai so kuchibva kwaita mumwe munhu achibva apushwa kudaro achibva adonha ndiye zvikanzi ofa koyo vachizama kuita sekunonzi vari kuekta zvakaitika pakafa munhu uyu. Vanhu vanokati no man chivanhu chino chakara chizviziso madzisahwira chivanhu toekta zvakaita munhu. Ndibva yatorwa nyaya zvikanzi guys udzai mapurisa tazviona zvanga zvichiitika izvi vanhu vari kuziva zviri kuitika izvozvo. Vanhu vachibva vatora nyaya iyi ichibva yaendeswa kumapurisa apa akapiwa nyaya iyi achibva atouya mukoma KP munhu akavigwa musochina nezuro munhu akatouya mapurisa vakatofukunura munhu kanzi fukunurai guwa toda kuziva zvakaitika toda kuziva chakakonzeresa rufu rwemunhu achibva afukunura vanhu vakatorana nezuro kuti vanhu pakatorwa mutumbi vakauya nekofini yavo mapurisa vachibva vatora mutumbi ndobvaisa mukofini yavo vachibva vaenda vanhu vakatorana vakarinda guwa nezuro nekofini riyera mutumbi chivatorwa nemapurisa tamirira kunzwa kuti chii chakaitika mushure mekunge vanzwa kuti no kufa kwaita munhu nokuvigwa kwake pane zvakavigwa. Okay, toda kudzokera paincident yakaitika yakakonzera rufu. Munhu akapushwa anogara pamba apa. Yes. Akura sei? Atori munhu mukuru, atori mubereki. Akapushwa nani? Nehama yake sekuti andinozonzwa mukoma yarimuningina but ihama nehama vanga vakamira padhoo ndobva vapushana senge vanhu vari kunesana. Okay, umwe achibva adonha saka kudonha kwakaitaka akatodonhera pamasteps pamasteps iwawo ndo vakakuvadza munhu nemadonhero akaita kusvikira afa. Asi veukama vakada kuvharidza nyaya iyi. Tikasumudza nyaya iyi kune munhu anosungwa
plus azvizobudi zvakanaka vachibva kuchipatara kwasvika vachiti munhu uyu akadonha akadhakwa. Okay, akadhakwa but yakazobuda mushure mekunge vanhu vakuekta parufu zvakaitika manje zvikanzi no tinoziva chokwadi yangaende kumapurisa, mapurisa achibva vauya vachibva vafukunura. Saka munhu akatofukunurwa izvezvi. Saka aunza nyaya kuti muti ndiani veukama vachiti tinoda kuti nyaya itarisiswe nemapurisa ende kana vabvunza tichataura chokwadi. Ya pakaipa machinzwa chekubhikita masvingo. Yes. Zimbabwe munoti kudini 0713938538 gaikati kuzivisai kuti aiwaka Highlanders neDynamos zviriko musi weSunday 15 February 2026 kuBarberfield Stadium. Yes, Jairus Jiri Association Cup. All proceeds from this match will go to the Jairus Jiri Association. Anditi kamutambo uri kutanga nenguva dza 3 PM. Mutambo uyu wakakoshera nekuda kwekuti masupporters eDynamos vari kuda kakona maplayers akasainiwa neDynamos uye kuti timu yavo inenge yakamira seko season ya 2026 isati yatanga. Uko iposo amahlola nyama Highlanders vanenge vachida kakonawo kuti Benjani Mwaruwaru anenge achinomisa seko zvidhori zvake. So manyai endai kuBarberfield Stadium musi weSunday 15 February 2026 Highlanders versus Dynamos. Baba Isabel toti makorokoto amushope. Congratulations kuZimbabwe cricket team. Mutambo uchangopera izvozvi we2026 Men's T20 Cricket World Cup. Mitambo iri kutambirwa kuIndia nekuSri Lanka. Australia versus Zimbabwe. Mutambo watanga nenguva dza 7:30 uchangopera. Zimbabwe yawina ne23 runs. Mauona semutambo wacho. Aiwa vakomana vanga vachita zvinhu zvavo. Vanga vachitamba. Aiwa vanga vachitamba vakomana. Icho kwadi aiwa vakomana vazviita vakomana veZimbabwe. Sando kuti rikiti bvu machinzwa chekubhikita masvingo province. Munoti kudini konacho? Nezuro zvanga zvisina kumira zvakanaka kuchikwata cheArsenal vakadhrowa kane Brentford zvakura vakakuti chachaya. Arsenal yasiya Manchester City ne4 points mushure mekunge kana 0 yadhrowa kane Brentford 1-1. Baba Isabel makwikwi toda kutamba neshungu. Munoguma mape kupedzesera. Hapana kumira zvakanaka. Hapana kumira mushe. 23 minutes past 11 0713938538 kana 0789600748. Mungwashoma iri kutevera tichazonzwa kubva kuCurrent Affairs team yedu iri kuChipinge ikoko kune World Radio Day commemorations. Karani pafupi paita icho kwadi muti yaZimbabwe ndikoti paka Mondoro. Nyaya yakatika kunonzikwa muvillage mupamba washke village kwa Chief Nyamweda kune mwanasikana ari mugrade 7 kumondoro. Mwanasikana uyu akaita zuva rasina kurara pamba. Kana ndisikakanganise 13 years asina kurara pamba. Amai vake vakarara usiku icho chimutsvaga ndokubva vazoenda kumapurisa vakamuona akagara pabhenji kumapurisa. Vachisvika mwanasikana uyu akaudza mapurisa kuti izvo amai vari kundimanikidza kuti ndidanane nemukomana wandisingade, ini ndiine mukomana wangu wandinoda. Isabel mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri matikitifa rikiti bvu. Matincheri chiratika kumondoro kune mwanasikana ne13 years dzekuberekwa. Mwanasikana uyu akashayikwa zuva rasina kurara pamba. Ashayikwa zuva rasina kurara pamba. Amai vakamutsvaga vakazomuwana ari kumapurisa. Mwana uyu ndoko akasvikira iye ari mukati mekuudza mapurisa kuti vedu we regai ndikuzivisei inini ndiri kutya kuti mai vangu vanondirova nenyaya yekuti vari kundimanikidza kuti inini ndide mukomana wavanoda iwo, yeti inini mukomana uyu andimude, inini nditoriwo nemukomana wangu wandinoda. Iye aine 13 years dzekuberekwa. Tikatarisa mashoko aitaurwa naamai kuti mwana uyu ekuti amai vake vari kutaura mashoko ekuti mwana ane 13 years akwanise kuti mai vamuzivise kuti kumpa mukomana kana kuti adana nemukomana nekuti mwana uyu ari under age uyezve grade 7 ari pachikoro haakwanisi kuita mukomana kana kudana nemukomana. Asi ari kuti mai vari kundimanikidza achiudza mapurisa kudaro zvakare akabva azozadzisa pamusoro pemhosva yaari kupa mai achiti iniwo aiwa ari kutaurwa namai andimude ndine wangu wandinoda pa 13 years. Baba Isabel amai vasvika pepezwa nemapurisa tokubvarira ndisezvikuti mwana akuchibvunzwa amai vasvika haachatauri
akungochema zvikatozwa liko dimwe nzira kuti zvakashirwa namai ani mwana uyu anogona kunge ari manyepo yeti vakazotautira zvakare kuti kumashure uku mwana uyu amai ava vane vana vatatu uyu musikana wokutanga atori nemurume iye mwana uyu ari grade 7 zvadaro mwana uyu akambouya nehembe nyowani dzaakaisa kumba dzaasina kutaura nadzikwana kupi dziri nyowani okay vakatoti ari ganimbobata mwana wangu ndofanira kumbomuranga kusvika andiudza kuti chii chakaitika pavaitaura amai ava vaitaura ivo mamai ava paine vamwe vana vanotamba mulaini yati mwanasikana uyu ane mukomana anogara munzvimbo angave nemakore 23 zvichidzika pasi asikadarika 23 years andokumwa kwaanoshanda mukati memunzvimbo yaanofudza mombe anova ndiye akakachinzi iye ndiye mukomana wemwana uyu kwaakarara asipo amai pavakati mwana uyu ndikamubata nhasi ndikadhireyo zvakanaka achandiudza chete vanotamba nemukomana uyu anofudza mombe dzemwe munhu ari mukati menzvimbo vakabva ita kunoudza mukomana kuti shamwari chabvondoka mwana uyu anzi achabatwa nhasi ende achataura chokwadi mukomana paakaudzwa ari kumombe ndobva angotora hlava iyeyi yokucharisa mombe iye ari kumonde ndobva asungirira achibva afa ndobva vanhu vasapinda musango kutsvaga munhu mushure mekuona kuti mombe dzaifudzwa nemukomana dzakupinda mumaminda evanhu uyezve varidzi vemombe kwavira kusina kusvika vakatsvaga mombe vakaona dzimwe mombe vakadzokera mangwana kuseni vakatsvaga munhu havana kumuona ndokuzotsvaga munhu kumuona akazvisungirira vari mukati mekuti mwana uyu akuvigwa mukomana uyu vamwe vana ndokuchitanga manje kuda kuti namai ava vachitaura namashoko kuti tichapedzerana chete ndimakakonzeresa kuti mumwe wedu afe vamwe vana shamwari dzemukomana uyu so makumwa akuchibuda manje amai vachitiwa nyaya dzakadai kunzi imimi nemwana wenyu ndimakakonzeresa kuti mwana wedu sei umwe wedu afe so ndikubuda kwakuita nyaya iko zvinozvi zvinova zvokuti vanhu havachina kugadzikana but nyaya yakaitike kuti zo musikana uyu akarara ari kumba nemukomana uyu yanga isati yabudidzwa but kubuda kwayakuita iko zvinozvi ndopayakutotanga machiti takuda kuzivisa mapurisa kuti nyonya yakaitika but mukomana uyu akatofa ari kumombe saka mukomana akazvisungirira mushure mekunzwa kuti amai vemusikana vakuzviziva vatosungirira kumombeko saka ichokwadi kuti mwanasikana uyu 13 years akanorara kumba kwomukomana atori nevamwe varitoudza tinotenda pari zvino regai katimboenda kuchipinge uko kune mhemberero dzeworld radio day baba Isabel vanodaka kuti bata panguva yatinenge tichimbonzwa zviri kuitika kuchipinge pane nyaya dzinenge dzichitenderera nekunetsa kunzvimbo kwavari munobatika sei ichokwadi muri yezimbabwe munoda kuti bata munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 panhamba idzodzo musabhipa kana kuti sei kutamba padziri chikonzero ndedzebasa mukafona patobva tasangana ipapo tinotenda tibvumirei timbokusvitsaika kuchipinge kune mhemberero dzeworld radio day tichiri muno mustudio manje tinodzoka kazvekare 600748 0789 machibva kakuchokera pagrenview 7 panonzi patanaka mukatsudzura chekupi chekubhikita yes ndobva tazoenda pamondoro amai vari kunditsvagira mukomana ini ndine wangu 13 years apo mukomana ari kushedzwa mukomana wangu 23 years 0713938538 pabodzi na 0789600748 dhuma nezuro General Tondirai Maunga the Gabon Viper vakabuda nguya muchibage vakasvika vanga vasiri muchibage murume ari kugadzira tunhu twake iyeyo ndomuziva mimba ira Tondirai Maunga dumbu remari iwo harinzi dumbu rinonzi successful hump dumbu rekugarika chiro chidrive ukasvika ipapo unoregister speed wodzera mugeya number 1 uyambuka maskara seko General Tondirai Maunga the Gabon Viper ndiri kuona zvikanzi na bosi zvemunyate pasvisva business center mukoma nyaya yabosi zvemunyati vakawanda vakazenge vakubvunza mukoma KB kunzi maitaura imimi nyaya yetournament bhora raifanira kutambwa last Sunday iri tournament yekuti ivo vari kuti ivo bosi zvemunyati vana vakawanda
kunyange vakuru vanhu vari kutora zvinodhaka ichokwadi vachikona kuita nguva nemhuri dzavo vachikona kuita mabasa akawanda ende kana vatora zvinodhaka vanhu vari kurovana vanhu vari kuurawa dzimba dziri kuparara toita sei ndobva vagara pasi zvinodhaka madrugs adzosera kumashure budiriro yenyika yezimbabwe ivo zvikanzi vagara vati dhu chii chekuti ndingamboparadzisa vanhu nezvizvi vanoda kumbowana nguva vachitandara zvikanzi ndobvaisa tournament matimu ebhora akatenderedza nyando yese zvikanzi uyai panapa muzotamba ende kana matamba hamungodzokerizve ndizvozvo pari kuwinwa cash pachawinwa mauniforms muzukuru isati atikawanika timu ndedu vanojoina uko kana kutangira pafinal ndedzipiko timu dzakapinda mufinal dzakawanda matimu aripo ipapo saka isusu tofanira kuendako mangwana ndopane final ka imi mongotsvaga timu yamunopinda indotsvagawo timu yandinopinda munokotamba 5 minutes indotamba 5 minutes but yangu timu yangu inohwina aiwa inokurova yangu ndo inohwina amunonyepa sa ini ndikuda 3 minutes dzekupera kwemutambo chete ndinopiwa pena unonyepa saka iwo ini zvaitwa Australia nhasi neZimbabwe cricket team zvezveka ndozvauri kuitwa ndozvachakutema aiwa ndozvamuchaitwa nini kunowane 23 runs mirai moni iwo bosi zvemutambira ipi nekunyara kwaunoita kuya pane chinobuda paya saka isu tiringotenda mhuri yeZimbabwe kuti zvinhu zvavari kuita kugadzira imwe nguva yekuti vanhu mumboungana mumbosiya zvakaipa vari kuda kunoba vari kuda kusuta madrugs vari kuda kumwa zvinodhaka mumbosiya mumboenda kunofara nevamwe mokanganwa utungamiriri hwakadai so zvakakosha izvo ichokwadi tinotenda nebasa rakanaka riri kubatwa nebhosi zvemunyati neutungamiri wese wenharaunda ipapo pasvisva business center along Shamba Road so mangwana ndo pane final togumana tosangana ikoko vachihera mubikire vanhu ka isabapa ya zvinovhundutsa regai tizonzwa vedare sudzurai chimwe ichokwadi muri yeZimbabwe rikaenda pindira mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti uzumba mukati menzvimbo yeuzumba muri yeZimbabwe regai ndireve ndichiti musi weSaturday kune murume akaponda kana kuuraya mukadzi wake auraya mukadzi wake kudaro mumba manga mune muzukuru mudiki ndakazokwanisa kuti zvigozozivikanwa asi mashoko ndiri mukati mekubva kumashure mashoko anotaura kuti iwo murume nemukadzi uyu vaigara vachinetsana vari mukati mekunetsana kudaro mukadzi achimboita sei achibva amborowa pasi arowa pasi mukadzi uyu akaenda kunotorwa nemunin'ina wemurume achiti ingawani maita mhuri ingawani musha wangotokura wani vana vese vamwinavo ava zviri nani kuti mugare mese ndovatanga kugara vese vatanga kugara vese kudaro ndipo pavakambodzotanhora kunetsana mangwana kuseri pachibuda shoko rikunzi mukadzi waonekwa akapondwa akakandwa matemu maviri akadzika kuseri kwenzeve pamwe chete nemuhuro mukadzi akafa afa kudaro murume haana kuonekwa achibhatiza atiza kudaro musi weFriday musi weSaturday musi weSunday vanhu vakaungana kuti toita sei tingaone murume uyu pane murume aiti ari kurota svikanzi iko zvinozvo ndiri kurota ndarota murume uyu ari pakati pezvikomo zviviri ndio pakagara ipapo asi ndiri kuona sekuti ane kufunga kwaari kuita asi zvaari kufunga handiri kuzvipiwa mangwana acho Sunday kuseni svikanzi murume uenda murota akafa ari pakati pezvikomo zviviri akatofukidza fesi yake nehembe yake ende aipanzvimbo pakati vanhu vachibva aenda vachinosvika ipapo vari kuona murume yedzo chokwadi ndio paakafa ari akadyiwa maoko aya nekuzvigumwe kwezvimaoko kuzvigumwe nezvikumaoko nezvikumakumbo kuratidza kuti dzimwe dzenguva vamwe zvipuka because pasaidi pemunde wedonje riri ipapo ndozvakaita zvamushikaishika ndobvatora murume nemukadzi vese vavashakabva right vatakurwa vanhu ava hama dzemukadzi dzichibva dzati kumurume kuhama dzemurume mwana wenyu akauraya mwana wedu iye akazviponda asi nyaya iripo bosi pakazoonekwa kuti panga pane zvigaba zvemapirisi echibage zvika zviri pasaiti zvinoratidza kuti iye pachake ndo zvinhu zvaakazozviuraya nazvo zvikanzi isusu kuti mwana wedu timuvige isusu tikuda mombe dzinosvika 10 mombe kuhama dzichi dzemurume murume uyu baba vake vakafa kwasara mai neimwe hama yake yechirume nedzimwe hama so mukadzi achipedza kuitwa postmortem varume vakataka kutora murume ndobva vanoviga mwana mukadzi uyu achipedza kuitwa postmortem vanhu vakanga dzinofanira kuti vabhadhare mombe ngani 10 havana chavanga vaburisa kana kuenda kurufu romukadzi uyu kwavigwa vanga vasina kuenda
ava pavakaenda notora chitunha chavo kubva kupostmortem ndobva vadarika nacho vakananga nacho kumba kwaamai vemunhu uyu akauraya. Ndobva vasikaisa chitunha ikoko nezuro. Chitunha charara ikoko ndobva charara nhasi. Nyaya ndikutaura neuzumba vekuzumba ngatifambidzane. Ndobva vaisa chitunha ikoko. So nhasi kuseni kunoku ndopa ndazonzwa kunzi vanenge vabuditsa mbiri mombe mbiri. Asi pamombe mbiri idzi vanzi vaunza chitumhuru ndotovaunza ikoko. Asi vazonzwira tsitsi zvikanzi izvo kana makwanisa kuona dziripo 4 ndoparichanoviga. But chitunha rabuda nhasi chiri kumba kwemurume akazouraya anova ndiye akaura mukadzi kumba kwamai vake. Ndokune mutumbi. Tisingazivi kana pane zvazoitika izvozvo, but ndokwawamuka uri ndokwawarara uri. Hama dzemudzimai mwana akaurayiwa uyu nemurume wake vari kushedzera kuti tinongozoviga chete hama yedu kana makwanisa kuwana mombe 4. Makwanisa kuwana 4. So apa vaona mbiri. Ya pakaipa. Chiko chainetsana vanhu avo baba Isabel. Mano chainetsana mudzimba chii? Nyaya dzikunetsana mudzimba mukoma KB dziri kunyanyisa. Domestic violence zvakawandisa. Amichi chiri kuitika. Even wiki iro rapera uri madzimai vavo izvozvi tinomwe zvakare akaurawa kunzvimbo yeku kwana Peter Zulu kudomboshava. Akatozoonekwa akaiswa pasi pembedha. Mumba murume pasi. Ya zvakaoma. Tine urombo nezvakaitika kana matadza kunzwisisana mumba. Tinogara tichitaura kakuti endai kuvakuru venharaunda vanenge varipo vanogona kunge vari madzisabhuku right mambo kana kuenda kumapurisa munotaura nhunha dzenyu kutadza kunzwisisana kwamuri kuita mudzimba. Vanhu ivavo vanokubatsirai kuitira kuti munzwisisane mugare mune zvakanaka. Kana zvarambisisa zvakangonaka kuti mupesane mumwe ombobuda pamba ipapo omboenda akakomba kuvabereki right kuitira kuti shungu dzipere. Tarisai mune zvakazoitika kusumba uko 10 minutes pasi 11 ndopafika nthawe pane manje. Regai katimbopinda muchitoro timbotengesa nevasaura vedu vete1. Uyu hana kana zuva raakataura kuti ndarwara, hana zuva rakambotaura kuti pane zvandiri kunzwa. Asi murume ndokutoti izvo vanhu vakatodya manheru ndokubva vaenda kunorara mangwana makuseni murandakadzi ndokungomuka achiti vedu wei uya mundionero murume wangu zvaari. Vanhu ndovakatozovhura mablankets kuona kuti murume zvishokori paakarara munhu uyu akatofa kudhara. Ndokubva aitorwa munhu, ndokubva vaenda naye akanotiwa postmortem. Aitiwa postmortem shoko rakabuda nderekuti izvo murume uyu hana yake kana kuti moyo anga nechirwere chemwoyo. Okay. Ndo zvavakataura iwo. But vanhu vanoti iwo ndokugara kwavo kubva kumurandakadzi wavo nevana vavo. Hatina kana zuva rimwe chete rakati kaenda kuchipatara kana ravakataura kuti vairwara zvinhu zvinoenderana nezvizvizvi. Asi ndochirwere chazobatwa nematambudziko. Saka kwatiri chiri kutinetsa. Right, nyaya yadaro murume uyu. Asi murume uyu kumashure vakambogadzwa dare. Vari vanhu vanokwana kuita 3 vagadzwa dare zvikunosvika kutoenda kwasabhuku kwamambo. Vagadzwa kudaro pakazobuda mashoko ekuti izvo iwo pachavo baba ava vakataurawo mashoko ekuti izvo kana iri nyaya iyi ndaisafanira kugadzwa dare ndega. Sei ndichigadzwa dare ndiri ndega iri ndisiri ndega. So nyaya iyi yange isati yapedza kutongwa ichinzi vanotopiwa madhesi kunzi vanofanira kuti vazoita sei vazoenda kudare baba vachibva vafa kudaro. Vanhu vamwe vakataura vaya kuti sei ndichienda kunotongwa ini nanhengi tiri vatatu muchisiyawo vanhu vakafanana nanhengi vanofanira kunge vari panyaya iyi. Nyaya yaipomerwa vanhu ava yange iri nyaya yekuti izvo pano mumwe mwana ari kurwara nenjere mukati menzvimbo izvi. Achirwara nenjere vaipomedzera chinzi iwo pachavo kuri kufambwa kune kubata kwavari kuita ivo. Baba ukushaya. Baba vepa vakabatwa vari kunzi vakabatwa vari vatatu. Ndokuda kutokwira matare vachiti izvo tiri kupomwa vari kuripomwa. Vanzi tiri kupomwa kudaro vakapiwa ng'anga kana vanhu kufamba naunzi fambai vakaramba vachibatwa ivo zvichokwadi. Varamba vachibatwa kudaro vachibva vati izvo aiwa hongu tiri kuramba richibatwa zvedu but tiri kubatisana meri chibatwa nekuti kana muchiri vanhu vari kuona chaizvo musabate tega isiso kunhengi mavasirei. Baba vafa kudaro vachibva vanzi nyaradzo zvinhu zvatori negore zvaitika. Yandiri kutaura ndiri kukanganisa mutauro wekuti nyaradzo kugokwe kunonzi munhu anodzorwa mumusha right kana kuti kukomba gova ndikukomba magadziro. Zuva remagadziro vanhu vatopedza
kuti magadziro apera mangwana acho ndo pavakawanika kuguva kuya kuine vanhu vakafa vanokwana kuita 4 vakagara paguva. Chakave chishamiso chokuti vanhu vaitonobvunzira kuti imi vanhu vatiri kuona apa nhare kuti patori nerodhi rinodarika padhuze vachiona vanhu, asi munhu wese akaona vanhu ivovo anoti vanhu vandoziva uyu umwe ndinhengi uyo ndinhengi uyo ndinhengi, asi vanhu vakafa vese ndive rudzi rumwe chete. But pane nyaya yakaitika yokuti mumwe mukadzi akapedzisira kudarika ipapo ari mukati mekubvunza kunze zviri kutaurwa kwamuri kubvana kuti ndizvo here, akati ndizvo, asi inini vanhu ava vandishevedzera. Pane izwi randashevedzera, asi izwi rashevedzera nderanhengi pavanhu vakafa ava. Mukadzi akaudzwa mashoko aya nekuteerera mashoko aida kuzoudza vanhu. Mukadzi akaroorwa mufamily ine murume akafa uyu, right, ane guva iri, achiti pashedzwa mazita ekuti nhengi nanhengi nanhengi, vaudzei kuti vanofanira kuuyawo kuno. Ari maseno ngwana kuti wangani 3 ari maseno ngwana 3 vari kunzi vanhu ngavaite sei, ngavauye kuno. So mukadzi uyu paakasvika pavanhu ava akati inini zvamuri kutaura ndizvo vanhu vandavaona, izvi zvindavasiya apo zuva ratidza kuti richangosimuka, izvi zvinasiya vanhu ivo varipo. But havana kutaura neni pandadarikawo zvita siku mane munhu ashevedzera, asi zvandanzwa inini ndezvekuti izvo havana kutanga kushevedzera. Ndichidarika pavari pandazviona ndarama ngatarisa mberi, ndanzwa sekunonzi munzeve dzangu pane huni yachikorwa kuti pandacheuka handina kuzoona vanhu ava. Chandanzwa izwi rekuti hei udza nhengi nanhengi nanhengi vanofanira kuti vauyewo kuno kwatiri. Handina kumhanya ndira kuita sei, ndatofunga ndingakuvara ndokusaka ndazofamba kuya kuno. Pane kutaura nyaya iyi ndatozviona kuti nyaya yandinoda kutaura ndiyamuri kuita sei, yamuri kutaura ichokwadi. But pandacheuka vanhu ava handina kuzovaona, asi handina kuzoti kwanga kwakutya here kana kuti vachiripo, but vachiorera huni munzeve dzangu. Saka kubva zvakanyasvika mai ava pavakati nhengi nanhengi nanhengi havana kutaura mazita, vakanyarara. Vanyarara ndokuita 3 days, vaita 3 days mai ava vachidarika futi nerodhiyo ndikubva varohwa neshamhu dzavasunganikwa dzimwe zvikanzi vakufamba vakutosvika mumba mavo ndobva vachiwerirwa zvakare huni munzeve kuti wandinzwa kuti ihuni iri kuchikoka here. 3 iye sabhuku havana kumutaura. Sabhuku musi wefriday wavamuudza ndio musi wakafa. Sabhuku achibva atoshaya, akabva atoshaya. So ashaya sabhuku, vanhu vari paguva paya mwana wemunhu akafa, mwana wemunhu uya ari kurwara nenjere uya kuno vanhu wakatangira nyaya yachidzidzo, vanhu vari kufunga kuti vari kuita zvinhu izvika, ndobva asumuka paya achibva ati ndaikumbira kurudzi rwevanhu vatiri parufu pazuva ranhasi kuti chakanaka chii kuti munhu achirwara nenjere munotombomuona dzimwe dzenguva muchitombotaura naye, kana kuti mukambomutuma dzimwe nguva anogona kutomboita. Chii chakanaka kurwara njere nokufa? Madii magadzirisa zvinhu zvenyu. Yeah. Mudzimai kuti muroora uyu paaipfuura padhuze neguva, paakazoona vanhu vakafa kudhara vakagara pamusoro peguva, akanzi enda unoudza nhengi nanhengi nanhengi kuti vatijoine kuno, vanofanira kuuya kuno. Vanhu vakataurwa ava ndivo here vaitaurwa nababa vai vasati vafa kuti sei musina kuvatongawo? Ichokwadi, ndo vanhu vachona ivavo. Vanhu vaitaurwa nababa sei musina kuvatonga ndo vanhu vakazotaurwa nevanhu ava, asi kwese kwavaifamba manje vanhu vanga vasingabatwi. Ya pakaipa. Saka izvozvi sabhuku akabva afa, vamwe vaviri avasati vapenyu. But sabhuku anga asina kuzwa. Musi waudzwa iwowo ndio musi wafa. Ende nzira yakafanira zvakare hakuna akagara ambodzwa nasabhuku kuti ndiri kunzwa musoro ndine mudumbu kana chii. Sabhuku akangoonekwa vafa. Vamwe tu vacho vakaudzwa here kunzi ndiwo mashoko akataurwa nemufi? No, sabhuku ndo vakaudzwa uchinzi ngavaudze vanhu ava. Asati aziva kuti kozvino sabhuku pasati afa ava akaudza here vanhu ava. Ende mukadzi uyu haasati adzokerwa kuti audzwe kunzi shoko rako rakasvika kuvanhu ava, akangonzi waudza vaviri kwasara 1 wachopa akapesa kumuudza achibva afa. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Yeah, many oh,
varoi havana pilo mumba iwe 4 minutes to 11 Bridge vs Capital aiti Glenville 7 kunonzi kupi kutanaka mati kudini kwa Zimbabwe tibatsirika kubudikidza kane ichi chemwanasikana akabata pamuviri kana kumbozivisa kababereki achibva tobatsirwa ndokubva nokanda mwana kuseri kwemba mwana achibva afa ari kubvunzwa ari kushedzera kakuti aiwa kandakamitiswa nehanzvadzi komana yangu baba Isabel icho kwadi mukoma kebi zvinorwadza rekatinzwa kuti ndiani ari pandedo 0713938538 kana 0789600748 hello pa National FM baby zviri kufamba here uchebuzi waseko kule zviri seko vasukuru vasekuru ngwambiti dzedenga dziripo yeyi tiri kutaura nani ari kupi ndi Mandombo ari kupi Mandombo ari pa Westgate awo tibatsire Mr. Mandombo maya aiziyana nemwana wawo tane nhumbu awo musadarozve ko handiti mundara akanzi ndakulala nemwana saka azorasa sei mwana iwo amai waripo amai wavo vanochokuita nemwana because handi baba wanzi imbobuda indiyari nemwana because kubuda kwaari kuita kunomira musi saka kuti amai vaizviziva amai vanga vachichiziva but vanenge vasingade kutaura chete asi vakabatwa vanochiziva vanotaura mapurisa vanogona kakuita tsvakurudzo kusvikira vabata amai kuti vaizviziva ipapo ngavatombovabate mai vavo because varara nemwana akamwana bva azobatsirwa azowanikwa akuseri kwemba sei iwo vanga vari tu nemwana sababa semurume mashoko amungada kusira kakuvana vakateerera ndeyekuti kudini vana kuchibata kwacho kwakunetsa KB because vana mazuva ano kada kumuudza anenge ati handiudzirwe apa mafoni ari kubatsira zvayo vana but ndo vamwe ari kukonzeresa futi ndiwo ari kukonzeresa zvekare because vanenge vacho vakaona mafoni muye asvika vakuzotoita kudirect waisi aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu tinzwe ndomutsa timu rese repapfungwa apa vamandombo ese ana Addison Joe ana sekuru vangu avo vanenge vakachibata chimuti baba right radio yakakubatsirai chii muupenyu hwenyu ndikadzidza zvakawanda makadzidza zvakawanda tikabatsirika kunyanya zvinopinda nakule izvo madhezi ekutanga tamboti kule vanowedzeredza but tikazonatsanoti zvikubatsira maifunga kuti vanogocha kule vanogocha musoro aiwa tinotenda wikitimbu icho Mr. Mandombo varipo pa Westgate taifunga kuti sekuru vanogocha musoro vaifunga kuti munogocha kule nyama yemusoro ngoma kwayo all right 24 minutes past 10 unango pantedu baba Isabel eshina uya fema low zviriseko kumarunga naBosho mamukaseka muzukuru wasekuru Gweja Gweja muka zvakanaka uyo akumira tichingoti happy world radio day nasi tibatsire tinotenda afara nokunzwa zviri kuitika kuchipinga uko aiwa tinotenda tichavabata manje tinzwe mashoko kubva kuvakuru vehurumende inini ndairwara ndikabva ndatopora burikidza neredio neNational FM ndikabva ndatopora ndinokuziva Gweja handichatoendi kana kunobatsirwa kuchipatara kupi kana maprofita nabo ukangoteerera redio unobva wapora plus hona ndakahwina cellphone burikidza neredio futi ndizvozvo business rangu riri kufamba burikidza neredio futi makorokoto saka ndofara zvikuru paredio ndinobata chomudzimai uyoyo ndiri kuona kuti amai ava vanenge vaiziva zvazviripo pamwana wavo okay nokuti haungati baba budai nhasi nhani ndozuva rakabva raponwa mwana saka waitoverenga madhays vaitozviziva zvavo okay tavakazokanya futi 2 mhosva vainayo yokuti mwana wazouraya mwana futi asi amai kana vanga vachizviziva kuti mwana ane pamuviri vaifanira kuita sei unofanira kutoti naye mwana wangu nhumbu ndiye anoudza ana tete anambuya ogara pasi nemwana uyu muzukuru okay titaurei nemuzukuru munzoti zvii zvikiitika kana zvatonetsa chikunzwisisa hande kuchipatara tinoona peitiwa pregnancy test wotoona kuti mwana ane nhumbu here handiti pamwe mwana akahwandisa nhumbu kusvikira kamazuva ekupona aswedera
ndosandotide vakaita zvichipatara peto inonzi pregnant test unotemba kumafamasi uko utesta mwana uko unoti mwana akamira sei handiti dai pakawanikwa amai vaziva paitwa mapregnancy test aonekwa kuti ane pamuviri vaifanira kuudza baba here vaifanira kuudza veukama here kuti ndo zvaitwa nemwana wanoudza ana tete hanzvadzi dzababa ndiwanozositswa naana tete nehanzvadzi yavo kuti ndo zvaita mwana unzwa se atete vanenge vachipinda pakati pawo handiti ndizvozvo saka pavane mhosva yekuhwanza baba nokuhwanza futi ukama nokuuraya mwana imhosva ende uyo mukomana uyo makunakuna ihanzvadzi yake anofanira kutsvaga achizopindura nyaya yake ko kana musikana anga achinyepa kuti ihanzvadzi yangu yakandimitisa ndo panenge pakuonekwa kuitwa inonzi DNA test kunoti zvikamira sei alright izvozikana zvisho hazi here handiye asi kuona munhu achinyepo iye pamwe anogona wakapfuura ndepo pamwe akaitozi repikesi zvichabuda zvese ipapo zvinotobuda chete aiwa tinotenda ingomboresei vatatu chete nthawe zadiyana right ndida kungoti kuna maitiritige mamuka sei ndozoti zvekare kuna London British ndaipo wamuka sei ndozopedzisira na anonzi Timothy Mkopera ari kupi kunonzi ku-UK uko ndichingomutiwa kadiko makadii netima shasezimbude kwachimtondo doti nditotopfo kuna Timothy Mpoperi rikiti bo tinotenda 27 minutes past 11 ndio pafika nthawe pali manje pa National FM. Hello pa National FM. Hello bonso na KB. Mamuka seko mama. Maititi pakuwatana. Muri raitere. Tinosimba. Tinani. Tibatsire tinzwe. Tudautangane uyo inamai wokuti mwana arwara nemimba oti baba ngawabude tuda kuti mwana musikana ndoda kubvunza bhonzo kuti paakazobuda nemwana mai awanga vari kupa mashoko omwe mwatozoona ndiye kuti mwana uyu kuti amai vatozoziva kuti mwana uyu apona mwana uyu paakaita chinhu ichi akazoenda kunochera mvura ku next door amai vakabvunza kuti kwa iwewe wai wakuinochera mvura ku next door isisi pana patina mvura alright ndo pakakazoona chinhu ichi okay saka amai hawana mhosva kawana baba mwana ndofunga aisunga mimba handiti aisunga mimba saka hawana chawakatadza amai ndoya yekuye uyu wemurume wekudonha uyo kunzi akasaidzirwa uyu auyo anenge anga akatozvironga uyu ungatosaidzire munhu kusvika pakufa anga akazvironga bhozi chopu yacho yawakazoita kuiga munhu zvazaita sei ipapo chopu yakubva watoita ngo ari kuiga huku iyo achiiga munhu vaida kuvhara kuti zvisabude aiwa manje zvinobuda manje paNational maititi ari kumunda bhosho ari kurima bhoja udzairuru kuti aiwa tiri kupindira mashops mawa manje apa muti ari kumunda here apa tiri kumunda kaibhina bhosho kupi makarima kupi tiri kunonzi kuyeti farm apo mazoa west ndokwatiri kwakarimwa foja aiwa tinotenda maititi zvakanaka kaibhina bhozho ingosweresai vaviri vatatu ndinongoti National FM yese apa vari kuchora foja yes vari mumunda vakachibata chimoti regai katitoreka muteereri wakumarizira tobva tangokwidibira kachirongwa chedu paita munango pantedwe. Hello National FM. Hello kapitenda Bonzo. Mamuka seiko makadi tiripo baba tiri kutaura nani ari kupi na Talent Wiseman pachegutu Talent Wiseman pachegutu ehe tibatsirai tinzwe
ndida kubatsira pane chemwana uyo wakunzi ane 13 years. Right, ndinoona bhozho negritini pavana zvichiitika. Vana ava ndizve kuti naye mafoni here kana kuti nezvinhu zvatiri kudya nyatsoziva papa. Okay. Bhozi tichiona kuno kuchaicha kwandiri kuno kutoona umwe mwana ane 13 years atori nepamiri pabhati. Akapiwa nomumwe murume zvake ati kurei atori nemhuri yake. Musadaro. Saka ndikuti pavana ava hamene gadhisi sei pavana ava sezeva kutoda varume zvisingaiti. Saka nyaya iri ikoko kuChegutu yemwana akapiwa pamuviri yakafamba sei? Nyaya iyi mwana anogara nasekuru nambuya vati kurei, saka vakangomuchengeta mwana uyu. Murume uyu anzi akamboingwa nepolisi, saka akabva atiza arova pasi akusombowanika murume wayo. Asi nyaya yakaenda kumapurisa. Kaenda kupolisi but izvozvo mwana akangogara pamba, anaenda kuchipatara kuti aoneke kuti haana pirwa utachiwana here. Akangogara pamba nasekuru nambuya. 13 years mukoma. 13 years. Asi imi munofunga kuti tingaite sei sevabereki kuitira kuti dambudziko iri ripere? Sevabereki tinofanira kugara kunge takatarisa vana vedu nguva nenguva kuti vanoda kufamba sei. Okay. Bhozi nyika yaipa vakanyimba bhozi. Nyika yaipa mukoma. Vakaipa wetu zvekutamba. Ingosweresai vaviri vatatu mukoma wedu. Okay, ganingotanga netimu randoshanda naro pana Bokoro. Hello? Tiri kunzwai? Pamwe chete namubhoyi zvingakanganwe Promise Chimanda namai Chimanda wacho naPrim Chimanda mairiroi tinotenda menyani King Mambozi pamwe chete naDr. Chimboba faculty Alex Beda mai Nosta ndari Beka Foster avo havo andapedza. Aiwa tinotenda Sando Pfuti. Chegutu aiwa tinotenda baba Isabel vachadaka kukubatai pa weekend apa munobatika pa namba dzinoti kudini kuitira kuti Monday tinenge kati chichitsudzura icho kwotirega ndingoti mamukaseko sekuru kanyemba kwanze mukuru wamasvikiro chimuti vakabata kuti dzi varipo pakamutoko apa mamukaseko mai Samantha Parire aka Chiera muhanu mukadzi anogera musoro pabudiriro 5 apa Silas Motsi akabata chimuti mai Tishama Chiera ari pakuwadzana apo pamucheni natendai mai Hudson Tafadzwa mai Arnold pamucheni na Sidney mumari pagokwa patongo apa akabuditsa zvake chimuti kwanziso ndakachibata ndiri kufamba nacho pane musikana akabuditsa song na Jam Master featuring Style mama wele akabata chimuti kwanza ndichisiye aiwa muchachinzwa chingoma chiri kwa chikungunde muchachinzwa pano pa Nepero General Shereni pamanyama apo ndinoziva kuti makachibata chimuti amuchisiye muri kumhanya nacho aiwa muri yezimamo ndinoti vanoda kundibata munondibata pa namba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 ndapota musabiba sa agogo every day is a Friday po rikiti vuka nyemba bonzo pabodzi kana boshongora Washington Maremera tisangane muna bzvirongwa kwa lero tagumira pano tichakusiyana kana Rachel Chauke numba yemuonekedzano momento ya brillianto.